Takanga tiri pano masvondo apfuura. Uko takaona mukoma John vachirima vari mumunda. Wheelchair yavaifambisa yakanga yasakara. Kune mwanasikana akaona nyaya yamukoma John paDestiny TV. Wakanzwa moyo akati ndoda kuvatengera chekufambisa. Toda kutenda mwanasikana nhasi apa mukoma John wheelchair. Mwanasikana ati tinongoti good Samaritan. Kuva good Samaritan hakudi upfumi wakakura. Iwe neni pashoma patinapo tinokwanisa kubatsira vari munharaunda vari kutambura. Muzuva ranhasi ndiri kunzwa kufara, ndinonzwa kuti Mwari ari mukati mandera, ari mukati memba yangu muzuva ranhasi. Ndinotenda kuti Mwari akasika vanhu vakadai vanoona, vanokwanisa kuona zvimweni zvakavanzika. Mwari ngavaitire zvakanaka vanhu ivavo. Uye ndine hama dzangu dzakadai dzisingakwanisi kuonekwa dzichiitawo zvimwe zvinhu. Ndodzikurudzira kuti dzive dzichionekwa kuti dzikwanise kubatsirwa, dzisave vanovanzwa kana ngavabude pachena vakwanise kubatsirwa. Ndinotenda zvangu. Regai nditi makadii kune vateereri. Ndinoona chiri chinhu chakanaka chekuti chero anokwanisa kunge achibatsira anga achibatsira, nekuti tikada kuti tisarudze kuti tina nhingi atibatsire zvimwe zvacho haazozvikwanisa. Havasi vese vanokwanisa kuwana mawheelchair. Vamwe vanowana hembe, vamwe vanowana zvekudya, vamwe vawana macheya, vamwe vanotovapa pekugara, vamwe vanotovavakira pekugara. Saka tinotokukurudzirai mese vasangana nechirongwa chekuti tapuhwa wheelchair neatipawo. Muri kunzwa sei kuti nhasi mukoma John Mazvidza vapihwa chekufambisa? Okay, makadizve indotwa maichanakira from Zambuko Community Trust. Pazuva ranhasi tiri kunzwa kufara nekufarisisa nechitiko chaitika pana John Mazvidza. Zvinhu zvatinenge takatarisira nguva nenguva, nekuti seZambuko takazvipira kuti tishande navanhu vanorarama nehurema. Hatina chatinacho asi hatizorore kupema. Saka mukupema kwatinoita tine vanodzokawo kwatiri atipowo chimwe chete tichitenda takadaro, nekuti tine vanhu vanorarama nehurema vakawanda zvakanyanyisa. Makadi zvenyu vanhu vaMwari. Ini ndoitwawo maikuleya. Zuva ranhasi ndonzwa kufara nezvaitirwa mukoma John. Mukoma John munhu watinoshanda naye muZambuko Community Trust for Disabled. Saka nhasi matipa manyemwe, matipasa manyemwe. Ndinonzwa kufara kuti musaitira mukoma John chete, itiraiwo vakawanda vese vamuri kuona vari kutambudzika nenyaya yekufamba, vabatsireiwo semabatsiriro amaita mukoma John. Tinouya zvakare kwamuri tichikumbira rubatsiro, nokuti nanhasi mukoma John vari kugara muimba iri kudusa. Kunaya kwese kuri kuita mvura iri kupinda mumba. Kunyangwe zvekudya chaizvo tichiri kuzvikumbira. Hazvinei kuti maona zvakadini, zvekupfuka, zvekupfeka, midziyo yekushandisa mumba. Tirangarire zvakare kuti kunyangwe chimbuzi chavari kushandisa chinoda kuva chinogadzirwa. Tinokwanisa kubatsirana kunyangwe vari munharaunda iri kugara mukoma John. Pashoma pamawana ipapo will go a long way. Tinotenda nevese vachabatsira uye vari kubatsira vanotambura mudzinharaunda dzamuri kugara. Dzamara tisangane zvakare paDestiny TV. Zita rangu ndinoitwa Stella Muhusha.